Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndegedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Nhanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 33 years ekuberekwa. Ndauyawo pano nenyaya yangu iyo yandiinayo uye ndiri kutotsvakawo rubatsiro. So mukomana, inini ndinongogara ndichingoudzwa nevanhu kuti ndiri munhu uya ari very toxic, and now ndinotoona kutoti this is the reason as to why ndisingakwanisi kugarawo muma-relationships, because kubva zvandakarambana nemurume wangu it was because tiriko kumusha ikoko hama dzemurume dzainge dzisingatombondifarire dzichiti inini ndainge ndiri munhu ainge ari too toxic. Panguva yacho iyoyo ndainge ndisingatombokwanisi kuzviona kuti inini ndiri munhu ari very toxic, but now mukomanashi vanhu vanotondikompare nevamwe vanhu avo vandinotoona kutoti zveshuwa munhu uyu anoratidza kuti ari toxic. Saka ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo kuti ndingaitawo sei kuti ndisava munhu uya wekuti haana munhu waanowirirana naye, because mukoma ndiri munhu wekuti ndakaita mafriends akawandisisa. Handina munhu wekuti ndinokwanisa kuita ufriendship naye zvikapera mushe. Mafriends angu ose apo patinozonetsana ndinenge ndichingoblema munhu iyeye, ndichingozviita kuti inini ndinge ndichinzi ndini ndiri right at all the times. Saka ndangouyawo pano ndichingokumbirawo maadvices enyu, like izvezvizvi ndakabva mukurambwa mukoma, and murume wandainge ndichidanana naye munhu uya wekuti he was very cool, and munhu wose aitongoti munhu uyu necoolness yake yaainayo, kana ukazouya uchiti manetsana iwewe ndiwe unenge uri wrong. And ndikabva ndatoudza hama dzangu kuti uyu I don't think kuti tinombofa takanetsana kana kutukana. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndakaenda kumba kwake for a sleep over. Ndakati ndiriko kumba kwake for a sleep over, pane zvakangondiboa, and it was just a very small issue because ndainge ndichinzwa nyota. Saka ndakabva ndamuti ndiri kunzwa chando, endaka unondidirirawo juice. Ndokubva aramba akabva ati iwewo kana uchinzwa chando neniwo ndiri kunzwa chando, iwe enda unodira juice racho, handi fridge uri kuiona here, enda unozvidirira juice rako. Ndakabva ndatoboekana zvekuti by the time paakazotanga kundibata-bata mukomana ndakangotendeuka ndikabva ndamurova nechibhakera pachest, because ndainge ndiine hasha dzedze dzekuti waramba kuenda kunondicherera juice kuti ndinge ndichinwa, but now wava kuda kundibata-bata, wari kuda kundishandisa. Ndo zvandaitofila ipapo, but now that kubva zvaakandiramba ndava kurealize kuti ipapo ndakango-overreacta, and ndo upenyu hwandinongorarama ihwoyo hwekungogara ndichingo-overreacta, hwekungogara ndichingogarisa vanhu matare, because inini ndinongozviona sekunge ndini ndega ndinotadzirwa. Handizivi kuti zviri mupfungwa here kana kutoti ritori dhimoni rekuti handikwanise kuunderstanda mapoints evamwe vanhu. Kunyange munhu achitaura neni paya ndinobloka zvose izvo zvaanenge achizama kundiudza kuti iwe wandikanganisirawo pakati nepakati. Ndinongonzwa rimwe voice rinenge richitotaura neni richitondiudza kutoti iye ndiye ari wrong, zvekuti paya pandinenge ndotozotorovana nemunhu apa ndinofarira sei kuti kana ndichidanana nemurume wandinenge ndichidanana naye ndinge ndichimurakidza kuti inini kana simba rekurwa naye ndinenge nditoriwo naro, sezvandakaita ipapo kuti ndakatongotendeuka ndichitomutsvaka, because ndainge ndichida kumuratidza kuti inini ndinokwanisa kutomisidzana naye. Ndikabva ndamurova nechibhakera pachest pake. Saka akazongoramba ondibata achingondibata apa ndaita kunzwa kubitirirwa nehasha. Zvino akazoti auya pandiri ndokubva anditi kuoma indava wakaoma kudai, because ainge asingatokwanise kutopinda mandiri, because kana ndatoboekana munhu haangatombokwanise kana kutomboita bonde neni. Zvinozotoda mazuva nemazuva kuti ndikwanise kuzotorelaxa pfungwa dzangu, ndikwanise kuzopinda mumudhu. Saka ndakabva ndatongomuti handiti wandibhowa. Saka pandakamuti wandibhowa ndisisina kana feeling newe kana kukuda, I don't think kuti ndichiri kutokuda. I am going to think about it.
ndokubva ndatovhara makumbo angu. Saka akabva angoti kana wava kusandida neniwo handichakudi, ndokubva atoburuka paya, ndokubva atotora jira rake akabva arara pasi. Ndakangoti kuzonosvika mangwana tinenge tagadzirisana, but mangwana acho Makuseni akabva atomuka achitofonera shamwari yake even though ainge asingaende kubasa. Ndokubva atobvunza shamwari yake kuti hauna here chipisi job, hakuna here kuchipisi job kwauri kuenda. Then ndokubva vataurirana paya, munhu ndokubva atoisa mvura yake kugeza, ndokubva ageza. Saka ndakangofungidzira kuti achatongondisiya ndiri mumba make, but mukomanashi to my surprise munhu akabva ati kwandiri, handingakusiye urimo mumba mangu. Ndikabva ndati kwakanaka here? Akabva anditi aiwa, handiti takatorambana. So I thought kuti I was joking, but kunze kwekuti ndinge ndichinyengerera munhu wangu mukoma, ndakabva ndatomuti kana newe ndanga ndagara ndisingatombokudi, handina kana zuva randakamboita kana feeling newe. Saka unofungidzira kuti nemanakiro andakaita nezvandiri izvi, unofungidzira kuti ndingashaya munhu ari far much better than zvauri. Tarirawo kana karumu kacho kaunogara kakangoita katoilet, ndingaswera ndichinyengerera munhu anogara mukarumu kakaita katoilet kekuti hapana kana nzvimbo yekuti munhu anokwanisa kufamba. Ndokubva ndatomuka paya, ndokubva ndatongopfeka hembe dzangu, ndikabva ndatobuda. Saka iye paakanditi uya titaurirane, ndikabva ndatanga kuseka ndichitobuda, ndikatoti now wava kuda kuti tinge tichitaurirana. Ko paya nezuro pandakakuti enda unondichererawo juice ukabva waramba. Saka ndakabva ndatongobuda mukoma, ndikabva ndatongomutuka. Saka even paakanditaudza like muswere wese wezuva ndozvanditongori. Ndiri munhu uya wekuti kana ndiri murelationship kuti ndione kuti munhu anondida, ndinenge ndichida kutomboti ndinge ndichitombochemedza murume uyo wandinenge ndichidanana naye, zviya zvekuti munhu ndinomushungurudza kusvika andiyeredzera misodzi, andipfugamira, then ndobva ndaona kuti munhu uyu anondida. Saka ndopandaida kuti ndinge ndichimusvitsa ipapo. Muswere wese wezuva munhu akaswera achingondinyengerera, ndichitongomutuka, ndichitongomunyorera mazipeji nemapeji, ndichitomudza kutoti handina kana basa newe shamwari, izvezvi pane umwe munhu ari kutondinyenga. Ende chinondirwadza ndechekuti pose apo pandainge ndichimutuka ndichimudza kuti pane umwe munhu ari kutondinyenga izvezvi, painge pasitomborina kana munhu zvenyu mukomanashi ainge achitombondinyenga, zvainge zvitongori zvinhu zvenhema. Apa usiku ndainge ndatoronga kuti ndikuda kutoenda kunomuona. Ipapo achitaura neni ndainge ndichitorukwa musoro, ndichitomunyepera kutoti ndiri kutoenda kusleep over because pane mukomana uyo ainge agara achingondinetsa achiti anondida. Saka ndaitomushayisa mukana nekuda kwake, but ndainge ndichitogadzirwa musoro wangu ndichitirawo kuti usiku ndinge ndichienda kunoona munhu wangu. Then ndobva ndamuudzawo kuti I was also sorry because ndasvika pastage paya pekuti kana ndega ndava kunzwa kuti varume ava ndaneta navo, because kana ndichiverenga varume vandadanana navo zvimarelationship zvekuti hazvina kana kwazvinombosvika, ndinokwanisa kutoverenga kutoti maybe ndadanana nekurara nevarume maybe vanotosvika kuma40 mukoma. Ndinoda kukuudzai chokwadi, varume vekutoti vakatondinyenga, neniwo ndikatoti neniwo ndinokuda, but relationship yacho inotadza kulasta kana for about a week because dambudziko ndiroro rekuti pane zvandinongoita so zvekuti murume anongoboyekana neni, especially nguva iya yekuti tinenge tiri pamutambo wekuita bonde. Ndinokwanisa kungofunga kuti saka munhu iyeyuyu zvaari kurara neni yeti ndisati ndambomudya mari yakawanda. Ndinobva ndatongomudza kana zvinhu zvinongomubohwa kuti saka ipapapa unoreva kutoti hautonyare kuti uri kuda kutondikurura bhurugwa rausingambozivi kuti rakatengwa nani, ko kana rakatengwa neex-boyfriend yangu wadii watanga wandipa mari, kana kuti wadii wandisiya ndichizvibvisa bhurugwa rangu because inini handida kana kumbokubvisa penti rako because maybe penti rako rakatotengwa kana nemukadzi wako. Saka zvinhu zvekuti ndinotoona kutoti munhu wandinenge ndiinaye anozongoshingirira hake kuzoikontinya nekuita bonde, but tinonga kutoona kutoti murume kana confidence anenge asisina. But kuti ndiregedze manje kutaura zvose izvozvo like handikwanise mukoma, handitombokwanise zvachose, ndokusaka ndauya pano kuti munge muchindibatsirawo. Ende handikwanise kuti kana ndikadanana nemunhu even though relationship yedu pandinenge ndichitoona kutoti relationship yedu paichiri
ichiri paromantic stage, but inini ndinenge ndava kutopinda deep ndichitomanikidza kutoti ndikuda kutoti hama dzako dzose dzinge dzichitozviziva kutoti iwewe neni tava kutodanana. Apa munhu anokwanisa kutokuudza kuti ndanga ndichida kumboti tinge tichimbotanga tadzidzana, but ndinokwanisa kutongotora by force mafone numbers mufoni make ehama dzake ndobva ndatozviintrodusa kuhama dzake, ende kana ndatongobhoyekana naye ndinokwanisa kutotanga kutotukirira futi hama dzake. Then munhu uya kunyange achida kugadzirisana neni anobva ati tingazogadzirisana sei nekuda kwekuti watogara watotuka amai vangu kana kuti watotuka hama dzangu, saka iwewe neni hazvichatoite kuti tirambe tichingodanana. So like ipapo mukomanashe usiku hwakazoti hwasvika, ndini uyo ndikabva ndatopinda mutaxi ndichitoti ndikuenda kunoona munhu wangu. Saka pandakazomuudza manje kuti ndava mutauni ndava kukwira makombi anouya kwenyu, ndakabva ndatoona kutoti munhu akabva achinja profile picture, akangoti ndokubva achinja profile picture. Mukoma ndikabva ndatoona kutoti munhu ainge atoisa picture reumwe mukadzi. Ndikabva ndamubvunza kuti ko yava ipi? Akabva anditi iwe handiti iwewe neni takarambana nezuro here, saka I have moved on, iwewe inga wani wati uri kuenda kusleep over. Mukoma ndakayeredza misodzi ndirimo mukombi muya, but ndakangozviudza kuti munhu uyu ndikuda kuti ange achindiramba face to face, but ndichinosvika pamba pake akabva anditi ainge asingakwanise kubuda because pamba pacho paanogara pacomplex. Saka ndakabva ndataura nasecurity ndikati ndinokumbirawo kuti ndinge ndichipinda. Security ndokubva afonera boyfriend, but boyfriend yakabva yanditi iyo yainge isingakwanise kubuda because kundiziva yainge isingandizivi. Ndakamuudza ndikamutukirira ndikamuudza kuti ndikuenda kunokusungisa. Ndakatombofamba mukoma ndichitoenda kupolice station because ndainge ndichiti sezvo wakarara neni nezuro saka ndoda kuenda kunokusungisa kuti wakandirepa. But ndakazoti ndava kusvika papolice station ndikabva ndati idzi ndo mhepo idzi dzandiri kutoda kuti ungozvisimudzira because munhu uyu haana kana kumbogara andibata chibharo. Maybe inini ndinozotopedzisira ndatosungwa kana zvikazoonekwa kuti munhu uyu haana kundibata chibharo. Ndakabva ndazotongosiyana nazvo ndokubva ndazodzokera kulocation kwandinogara. Mukomanashi like izvezvi patorine umwe munhu futi uyo ainge agara achingondinyenga, saka now ndiye wandiri kungosasana naye, but relationship yacho ichingori relationship yepafoni. But kana ndikakuudzai kuti zvimazuva izvozvizvi zvatangodanana most of the time inenge ingori nyaya yekungoti tinenge tichingotukana pafoni, and anogara achingondibvunza kuti why are you like this, why uri munhu wekuti unongofarira kungogara uchingondituka even though pasina kana zvandinenge ndakutadzira. But I can't mukoma, handitombokwanise kugara like ndichingodanana nemunhu wangu pasina kutukana mukati, even though ndichitoziva kutoti basa rake raanoshanda, murungu wake waanoshandira haadi kuti iye ange achibata foni at all the times. Saka anokwanisa kungopinda online zviya zve2 minutes. Ndechida kutoti 2 minutes idzodzo kana akapinda pawhatsapp anofanira kutonditumidzira message. Saka ndo patinobva tatanga kutukana ipapo because anonditi ndangopinda ndichida kungotarisa mamessages. Ndinobva ndamuti mamessages ani? Pawacheka mamessages watanga wanditextira kurakidza kuti you care about me, saka you do not care about me. Plus ndine dambudziko rekukasika kuramba munhu. Ipapapa pazvimazuva zvatadanana I don't know kuti it is how many times ndamuramba munhu uyu. Maybe ndatomuramba more than 4 to 5 times. Apa relationship yangu naye haitomborina kana 1 week. Ndibatsireiwo hama dzangu please, ndibatsireiwo ndapota. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndibatsireiwo, ndiri munhu ari very toxic. Kumashure kweso uko ndainge ndisingambozvibhelieve kuti ndiri munhu ari toxic, but izvi ndo zviri kuitikawo mulife mangu. Ndaneta, hanzi ndakadanana nevarume vanosvika kuma40 varume vandakadanana navo ndikarara navo muno muSouth Africa, but my relationship acho haana kana kwaanombosvika.
Yo, strange things do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakasaboteja umwe muchinda uyo wandainge ndichingowirirana naye but personally handitombomuzivi but ndinongomuzivirawo pagroup because tine rimwe group redu remashofe. Saka iye manje akabva azotaura kuti ainge awana basa but ainge awana basa kuzimside. Murungu uyo wacho ainge achifanira kuti ange achizoshandira. Murungu iyeye ainge ambori nematrack ake muno muSouth Africa but matrack acho aya manje akabva azoendeswa kuZim. Saka iye ainge akakanda maCV ake kumurungu iyeye but a very long time ago. Saka akabva azongotipa update mugroup achitaura iye kuti zvake zvainge zvaita ainge atowana basa. Mukoma ndakabva ndatongoita jealous because iniwo kubasa uko kwandainge ndichimboshanda ndakabva mukumiswa nekuda kwekuti masasko ari kunetsa. Vari kuti ivo havachadi kuti matruck driver vange vachiva maforeigners, ivo vari kuda kuzvidrivira voga matrucks avo. Saka mazuva ano kunzima kwakatooma, hakutomborina kana anything. Ndikutongoitawo zvekutongodrivawo zvimauber izvozvizvi. Saka ndakabva ndatongorwadziwa because inini ndo yainge iri target yangu yekuti ndinge ndichizowanawo basa recross border but mota yandinenge ndichifamba nayo iri Zim Rage kuitira kuti ndisazonetseka nenyaya dzemapemiti nei. But mukoma nashe pandakatoona umwe wangu achitoti iye ainge awana basa. Saka shofe uyu paakataura kuti iye ainge awana basa pakuzonoforwarda tichiti tiforwardire mapictures emotikari akabva azoita mistake ndokubva azoforwarda mapictures eCV zvekare akabva azoforwarda nemanumbers emurungu wacho. Saka vazhinji handifunge kuti vakamboita kana basa nazvo but inini nhamba dziya ndakabva ndazodzitora ndikabva ndazodziseva. Ndakangomira kwezvimazuva zvakati kuti ndokubva ndazoti one day ndokubva ndatenga zvangu maline aya aringe akaregistiwa kudhara. Ndokubva ndazofonera murungu wacho uya ndikabva ndamuudza kuti inini mukomana uyu ndainge ndakamboshanda naye but ndaiva nenyaya iyo yandainge ndichida kuvaudza yekuti iye ainge akambotengesa load. Saka matengesero avainge vachiita malod vakomana ava ndekudai so vaipota vachienda vachinotora maorange somewhere then vobva vazomaendesa kune imwe depot. So mukoma zvavaita ndezvekuti vaizoita maextra loads, vaigara vatotaurirana nemamanagers epadepot apo pacho pavanenge vachifanira kuendesa maorange. Saka vaizotomhanya mamwe malodi ekuti anenge asingazivikanwe nekambani. So mukoma ndakabva ndamuudza dhiri rose iro ravainge vachiita nekuzobatwa kwaakazoitwa because vakazotombosungwa. Saka murungu wacho pandakangomuudza kuti ndo information yandainge ndiinayo akabva ati kwandiri you seem to be someone that is very trustworthy. Saka zvaizvezvi ndakatomutumidzirawo CV rangu paWhatsApp apa mufesi uya shofe iye ari kungonzi no ndichazokufonera apa aitofanira kunge akatoenda kuZim iro wiki rinori kuti ange achitotanga kutoshanda but nekuda kwekuti ndakazomudhingura ende haatombozvizivi kuti ndini ndakamudhingura. Saka now ndakatomirira kutoti kana murungu uyu akazoita get back to me ndinge ndichitomboenda kuZim over anonditesta. So mukoma ndiyo confession yangu iyi yandinayo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ichibva kuna shofe avo. Hanzi ndiyo confession yangu iyi yandinayo, ndakadhingura umwe shofe. Yo, zvazvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.